Dumela bakulu, the nyame Tijan is here. Ndadzoka ndine nyaya panapa ndikakubatira imhuri yeZimbabwe iri kunzi iwe Denford Ngadzori wepanhamba chakuti pakaparabwa avenues Maybrin tikuziva uri kuronga mademonstrations uchiita usungwe manje this time uno ndo zvavakanyora guys. Nyaya iri kuitika ndeyekudai so iko zvinezvi kune makungwa ari kutenderera nditi ekunzi kuda kuitwa mademonstrations ekukanganisa SADC summit iri kuitwa. So chokwadi chiripo ndechekuti havasi kunyatsoziva kuti zviri kubva nekupi, vanhu vari kunyatsozvironga vacho ndanani. So ivo manje vane marecords avo avanenge vakakipa, marecords avanozotaura kuti mugore rakati kwakamboitwa mademonstrations, vanhu vaioma musoro mademonstrations kana kuti vanhu vanga vari main power vaisupply zvinhu kuti mademonstrations aende kumberi nananingi vanhu vakadai ndo vaioma musoro nevamwe masuspects vese vanenge vanawo marecords. So inini ndiri kubhiliva kuti ndo vanhu vari kuzofambiswa ava vari kuzofambiswa vachiisirwa mamessages aya. Idzo namba dzacho dzamene kuti ndedzani namba idzo but dziri kutotenderedzwa koza vanhu vakanda kutanga kudzifona back manje vachibvunza kuti iwe ndiwani unofamba uchithreat navanhu nyaya yemademonstrations yokutaura. So iye wacho kansela uyu Denford Ngadzori munhu wekuti anga ambori kansela kutriple C ndobva arikolewa naShabangu. Paakangopedza kurikolewa akabva ati izvi zvine madrama izvi handichakwanise because akabva atoonera atoona kuti even ndakada kuninginaka hazvito ndizosiya basa ndingauraya mhuri nenzara. Ndopaakadzoka ari independent candidate cause aiziva kuti akada kungoisa zita rake ari under triple C iyoyo zita rake kungodzoka chingorikolewa futi zvakaitwa ana vaingonosvika vachibhanwa mini zvakaitwa ana Ostalos zvezvo zvekuti vakati vada unodzoka nana Chibaya vanonzi tatokubhana yawo mana hamusi kukwanisa kudzokera kuti muite ma-MP. Saka akazoita independent candidate since ivo ana Chamisa vanga havana kukwanisa kutanga imwe political party panguva yacho yekuti ikwanise kuenda ichinokwikwidzana nemamwe maparties anga aripo pama elections aya angaitika. So ndo paari kuzobudikira iye Denford Ngadzori wacho ari kutaura kuti just receive this message from suspected state security agents. Chimbosiyanai neni as an independent person mazuvano handisi kuita zvemapato kana mademo. As usual, when the right time comes, I will officially announce via my social media platforms. Murimboko zevanhu vanhu vengirikini yekuto mashoko ake ndiye ari kudaro kutozondina daro nandamubhutwa neZANU-PF Murimboko asi ndozvekutaura this guy panyikirikini yake yanikirikini. I don't know manje chiri kuzoitika chii apo because vari kunzi ivo ma-law enforcement agents vari kuti isusu we are prepared takagadzirira kubatai chingoita any slight mistake tokubatai. Pakatombobudikira the guy uyo anonzi Promise Mkwananza achitotaura nyaya yacho achiti ko munosvika kupiko muchikochikidzira vanhu muchiti tinozokudai because unoona kazhinji kacho inini kuziva kwandinozviita ukaona panenge pachitanga pachipiwa kuti ma-warning kusina basa mukazobudikira makadai ndinozokudai uziva kuti kakuchikidzira munhu anoziva kuti zvinhu zvinozoita out of control like zvakaitika kukinya vamwe vatourayiwa kutofa chaiko mayouth achidemonstrate maroads. So zvakazosvika pakutoita out of hands zvokuti munombotraya kumboita vanhu zvese. So ndo zvimwe zvezvinhu zvanenge vachitraya kuavoida panapo kuisa mamessage because anoziva kuti mapurisa mashoma ka pane vanhu macivilians, mapurisa mashoma, masoja mashoma pane vanhu yacho kana vashinge vada. You see ndo imwe yenyaya inenge iripo inenge ichiitika ipapa. Saka ende futi unongoziva kuti nyaya dzacho dzinozopera neropa kaende sinot easy kuzongonzi mazongoita zvekuzodzimwa kwavanhu. So ndo nyaya iri kuitika panapa. Amene muri Zimbabwe munoona sei nyaya iri panapa because these guys ndatokuziva nje kuti vari kutya kukanganiswa kuita zvinhu zvavo pamusuwo wekuti vanenge vachiita zveSADC. Ndicho chokwadi chiri pachena, chokwadi chemahara, chokwadi chekazara. These people vari kutya. Imagine kuti mapedza kugadzira tumaroad modyara tumuti. Thank God hapana apo scandal kuti yabuda nyaya yekudya kwetumuti mozonzwa tumuti twakajikira 40 million but alright mwa mati tapedza kudyara tumuti twedu tagadzira karoad kedu hapana kascandal kachinji zvese bo vakomana SADC chinchi vamwe vari kutumwa vachiuya vachitarisa kuti zvinhu zvapapa vachiuya vachicheka vachiona everything bo mumirira musi wacho wokuningira kuti muye muiti mona road dzakazara mademonstrations apa macameras ese tingangoti Africa almost Africa yese inenge yakatongokanda maziso ekuona kuti what's going on chichakuitika futi. Saka these people vari kutya ndo chokwadi chiripo chemahara. Ndosoka muri kuona vari kuchikidzira vanhu kana vari kuita kudai so